Genesis 27 from verse 41. So Esau hated Jacob because of the blessing which his father blessed him. And Esau said in his heart, the days of mourning for my father are at hand. Then I will kill my brother Jacob. And the words of Esau, her older son, were surely. I'll repeat again. Paniko yanga yapinda disruptor this text. Verse 41. So Esau hated Jacob because of the blessing which his father blessed him. And Esau said in his heart, the days of mourning for my father are at hand. Then I will kill my brother Jacob. And the words of Esau, her older son, were told to Rebekah. So she went and called Jacob, her young son, and said to him, surely your brother Esau comforts himself concerning you by intending to kill you. Now therefore, my son, obey my voice. Arise, flee to my brother Laban in Haran. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. How to handle a blessing. How to handle a blessing. Kugona kugara muropa fadzo. How to handle a blessing. Kugona kugamchira ropa fadzo. Kugona kurarama muropa fadzo. How to handle a blessing. Yaenda verenga dem komano wakaropa fadzwa. Asipamsoro pekuropa fadzwa kwake. Somebody is planning to kill him. And the chinorwadza ndechekuti his elder brother Esau his brother Esau is ready to kill Jacob. Nekuda kweropa fadzo. Kwete nekuda kwekuti akamutadzira. Asi nekuda kwekuti unonzwa shanje neshungu. How can this young boy be blessed in my place? Sekutarisira kwa aita iyi. Chisina kunge chazikanwa na Esau. Ndechekuti ropa fadzo. Ropa fadzo yakataurwa vakomana vachiri mudumbu. Zvakauya nenyasha kuti mukomana uyu anonzi Jacob ave ahead of Esau. So ndidanditsanangure pano mazano aakapiwa na mama vake kunzi aiwa chitiza aakaudzwa na Rebecca kuti chitiza because your brother is planning to kill you. So chinonzi ropa fadzo chine two sides. Vazhinji tinoda ropa fadzo nokuti yakatinakira inochinja upenyu unovandudzika, which is true. Ichokwadi. Kana waropa fadzwa upenyu unoendeka, kana waropa fadzwa zvinhu zvinofamba zvakanaka. But there is the other side of blessing. Yekuti vazhinji vedu we are not prepared to handle. There is the other side of blessing. Blessing is like a coin, it has two sides. The head and the tail. The head is what you want. But the tail part or the other side is ruvengo, hatred. Kusagamuchika, kusafarirwa. Ropa fadzo inokonzera kuvengwa. Nyangwe ropa fadzo ichiunza rugari. Ropa fadzo inofadza aropa fadzo. Inorwadza vari kuzviona. Inorwadza vanhu zvikuru sei those who are close to you. Vanga vasingatarisire. Do you know kuti in life une vanhu vari pedyo newe. Vari pedyo newe bedzi. Uye vanokufarira bedzi nekuda kwelevel yauri mu life. There are people wekuti when you break outside the box, ukabuda pa level yauri, they will become your enemies. They love you at your level. They love you at that level. Vanokuda nekuda kwemuzera nepauri chete bedzi papa.
Ukango breaker from that level, you become an enemy. So ropafadzo ndo zvainoita. Inogona kutoexpose waifungidzira kuti ishamwari wotozoona kuti vavengi vako kana kuti vanhu vanokuvenga iwe nyange usingavavenge. There are people who are happy with you nekuda kwezera rauri nekuda kwelevel yauri muupenyu. Mwari vakakuwanira nyasha vakakuelevata vakakubvisa pachikamu ichocho, truly they will show up as enemies in your life. So pane kuwirirana, pane kufarirana, pane kugamuchirana kwatinako muupenyu. Nekudawo kweungoti unongoziva kuti tese panapa tinoroja. Unongoziva kuti tese panapa izvo hatina izvo. Tese panapa tinongofamba nemotokari dzakadai idzi. Tese panapa tinongorarama tiri mucommunity ino tichingoita zvinhu zvakafanana izvo. But when somebody get blessed now, rinogona kutova dambudziko kuvanhu vanga vari close, vari pedyo, kukugamuchira seshamwari, you become an enemy. So Esau is planning. Hazvina kutanga pana Esau, tikadzoka back kubhuku raGenesis, uchaona kuti the brothers Cain and Abel. Nyaya ndeyekungoti Cain haasi kufara kuti chipiriso chaAbhero naAbhero wacho zvagamuchirwa pamberi paJehovha. Haana chakaipa chaaitira Cain, ane chakanaka chaaitira kuna Mwari. Mwari ndokubva vazviona, ndokubva vafara, ndokubva vaita vagamuchira zvaitwa naAbel, and Cain was not happy. So blessing inonyanyobaya, not those who are far from you, those who are close to you. Vaikuda vachikugamuchira at the level yavaingokuona uri. Munoziva here kuti muupenyu kune vanhu vanoda kuti upote uchikumbira iwo beds, vasingade kuti ubreak from that level, utange kuzviitira zvinhu upenyu hwako uchiendeka. There are people who are comfortable with you when you look for help from them. Vanhu ivavo ndevekuti kana zvako zvaita upenyu hwaelevatwa Mwari akuwanira nyasha, they will not be happy, havasi kuzofara. Why? Because there is a level yavanoda kungokuona uri mazuva ese. So chinhu chinonzi ropafadzo chine two sides. Ratinoda vazhinji rekukomborerwa upenyu uchivandudzika zvichiendeka. But panosvika nguva yekuti ropafadzo yakuda kuunderstandwa in both sides. Inounza ruvengo, inounza kusagamuchirwa. Wodi kana paita ruvengo nekusagamuchirwa because you are blessed. So ndiri kunzwa Rebeka achitaurira mwana wake Jacob kuti iwe uchibva pano, ibva pano, enda unogara kumba kwanzadzi yangu kwaLabhani. Teaser. This man is blessed. The favor of the Lord is upon his life. But ari kupiwa advice yekusuduruka, advice yekuva. Pane nguva yekuti munhu anoti aiwa, because the Lord is with me, I will stand and fight. There are times you need to stand and to stand your ground and fight. But there are times you need to hear the mind of God before you engage in fight. So pano tine mujaya ari kunzwa kunzi tiza ibva pano. Une ropafadzo, but to protect your blessing and your life, you must run away. Being in the same place ya ropafadzo nevanhu vakakumaka, it's a trap. They will kill you for being blessed. They will hate you for being blessed. Vanotaura mashoko asingaite even pabasa pako kuma higher offices. Nekuda kwekuti vane ropafadzo yavari kuona muupenyu hwako. Someone bataya but pa situation yandiri pabasa pandiri ndopada, Mwari vandiropafadza ndiri pano, ndinotizirei. Kutiza kuri in dimensions. Pane kutiza mukuassociate nawo, kugoita kutiza in the physical, kubva panzvimbo. So you need the mind and the wisdom of the Holy Spirit to guide you. But there are times that you are not supposed to run away physically. You are supposed to run away in associating with them, in having much time with them. Ropafadzo inovengesa.
Ropafadzo inokonzerwa kumakwa. Ropafadzo inoita kuti vanhu vakuti uri muroyi. Ropafadzo inoita kuti vanhu vakuti wakaromba. Ropafadzo inoita kuti vanhu vakuti wapedza hama. Ropafadzo ine zvizhinji zvainounza the other side. Get ready kuti vanhu vataure zviri negative. Kana wakuda kukomborerwa, get ready and stand your ground kuziva kuti vanhu vane zvavachataura zvinorwadza to an extent yekuti ukasazogamuchira zvakanaka you become bitter, you try to prove a point or you fight against them and by doing so you miss a lot. Unogona kusudoruka kubva pane ropafadzo yako wava munhu ari bitter, aruswera achirwa nekunetsana nevanhu trying to prove a point. Unoziva here kuti ukakomborerwa, let him take it from the African side. Ukakomborerwa ukabudirira Mwari wakakuwanira nyasha. Mumhuri yekwenyu pakaita munhu ari kurwara, obva ashaika. People will connect kusimudzirwa kwako nekubudirira kwako newitchcraft. Kuti nekuda kwokuti ndiwe waane zvinhu izvo wakungobudirira wega, ndiwe uri kupedza vanhu nekuraya vanhu vese vari paya. People of God, hear me very well. Success in two sides. Success inokunzira zvinhu zvaunoda malevels nekuchinja upenyu nekuenda kumusoro. In the other side yekuti are you ready, are you able to handle kuvengwa. I've seen people vanotaura zviri negative against me or against vamwe vanhu. Zvekuti unogona kuona kuti inyaya yekuti munhu uyu ari bitter nekuda kwechinhu ichi chaitwa naMwari muupenyu hwemunhu. Blessing yakanaka, kuropafadzwa tinokuda, but chinokonzera vanhu kuluza blessing, dambudziko hombe nderekuti we don't know how to handle kuvengwa kana iwe waropafadzwa. Kana waropafadzwa haubudirire chete, unovengwa. Zvikuru sei nevari close to you. Ngakuitike dambudziko kumusha kwaunobva, iwe uriwo wakasimudzirwa nenyasha, Mwari vakakupa nyasha nyange dzekubata mari. People will always point at you. Ita hama inorwara zvichida nekufungwa. Kana kuti ngapaberekwe mwana ane urema. Success yako inokoneswa, yonongedzerwa pamwana aberekwa ari chirema. Kuti ndosaka vakaremadza mwana kuti vawane kubudirira kwese. Nokuti inzwa hama dzangu, ina handizivi vamwe. Makuriro atakaita isu handina kubvira ndambonongedzerwa. I'm now 46 years old. Hapana pandakambonongedzerwa munhu ndichikura kuti uri kuona munhu raiva rombe but wakanamata Mwari, Mwari vakamuwanira nyasha, upenyu hwake ukachinja. Maexamples mazhinji andinawo evanhu vaiva successful pazvinhu zvataiona muupenyu. Vanhu vaiassociatwa nekuti vanobata-bata, vakaromba, itsotsi, akavharana ningimari, akaba zvakati, ndisaka akaita zvinhu izvi. So ndakakura ndine kamentality ikako kuti success neimwe zvinhu zvinongoita kuti upenyu hwemunhu huendeke zvinongowanika kunegative side. KwaMwari uku vanhu vanongonamata vakafa vozoenda kudenga. I had such a picture kuti kwaMwari ndekwekuti kana wanamata wozofa wobva wapinda denga. The success story handina kubvira ndamboinzwa iri attached to the church or to the body of Christ. But ukazovhura Deuteronomy 8:18 inoti I am Jehovah God who give you power to make wealth. So there is grace to be successful in life. Nyasha dzacho dziriko, simba racho irori Mwari vanaro rekuti vanhu vave nekubudirira muupenyu nekurarama. Asi pano pane nyaya, kana zvakanaka zvaitika muupenyu hwako, Mwari vakupa kubudirira, upenyu hwako hwavandudzika, get ready to handle chinhu chinonzi enemy. So enemies, they will come in dimensions. Number one,
they will come in the dimension of witchcraft. President pachao muhigh office yavanhu semutungamiriri wenyika chinoita kuti vafambe nemotorcade nemasoja nepfuti kumashure. Nyaya hombe ndeyekuti zvinotozikanwa kunzi kana wapa that higher office zvinokutevera nezvinoda upenyu hwako nezvinoda kukurwisa zvinowanda. You need protection pamusoro pe high office. So protection iyo nyangwe iriko, but hatred iri dimensions. Kune yatinoti witchcraft uroi. Izvozvo zvinohenderwa neprayer life yako. Izvozvo zvinohenderwa neprayer life yako. Nokuti zvinhu zviri spiritual. Kune vanokuvenga zvekukutuka in the physical. Ivavo haisi nyaya, you can choose to ignore. But you cannot ignore witchcraft. You need to pray and cancel every plan of the wicked. You need protection and the grace of the Lord upon your life. Those words are not enough. You need to stand your ground and pray. Cancel every plan of the wicked against your life. Makatabo Shalim Sayanda. Rebo Jade Maligada Barasole Moshiaka. Blessing inounza ruvengo. Wodi nekuvengwa kuvengwa kuri dimensions. Dimension yarutara nezvayo iko zvino I dimension ye witchcraft. Whether you believe it or not, you trust it or not, witchcraft is real. So kana uri muna Mwari, uri munyasha dza Mwari, the protection of the Lord is always upon your life. So your security iri kuramba uchirarama muna Mwari. Uri munhu unonyengetera, uri munhu anotsanya, uri munhu unotsvaka Mwari nguva dzese. Why? Nokuti pese pane ropafadzo, pane kuvengwa. Uye kuvengwa kune ma levels and dimensions. Pane kuvengwa kwekuti vanhu havangodi kukuona. Pane kuvengwa kwekuti vanhu they become jealous and speak negatively against your life. You can choose to ignore. But ku ignore witchcraft, we ignore usina protection. Protection iri munani, muna Kristu Jesu. Upenyu wako unodi, be prayerful. Cancel every plan of the wicked. Gara munyasha uye nekuchengetwa na Mwari. Why? Nokuti pese pawati Mwari ndisimudzirei, pese pawati Mwari ndikomborerei, pese pawapinda mu level ye blessing, zvine vasinganzwi zvakanaka. Kune vanoshumira rufu. Scripture yandaverenga ndeye mukoma anonzi Esau, ari kutaura rufu pamusoro pemunin'ina. Kana zvichidaro pakati pehama, kuti hama inoshumira rufu rweimwe hama, worse nevatorwa, they don't care, they want you dead. Uchifireiko hama yangu? Zvakanaka zvaitika muupenyu hwako. Kune vasingagone kuzvigamuchira, kune vasingagone kupembera wine. Do you know kuti pama dimensions witchcraft akamira sekudai? Kune level reuroyi rekuti varoyi vacho they want to associate with you, they will come close to you, they even bring presence into your life, but those presents are a trap for your downfall. Wow. Aisi yese present iri kuuya from a good heart or from a good person. Munhu unogona kupretenda pari pamuchato chaipo kutobvisa chipo pamuchato vanhu vawanana, but chipo ichocho chakaputirwa newitchcraft kuti imba iyoyo iregere kulasta, vanhu varege kugara vese, but chauya chiri chipo. Kune zvipo zviri dangerous muupenyu. So how are you going to handle that? Every gift inouya muupenyu hwako, you must pray, nyengetera pamusoro payo. Whether imari, whether makorokote zvimwe zvinhu. We love gifts, we are human. Tine vanhu tinoda zvipo. Asi kune zvipo zvinotaura rufu.
Makatabo shaliba sayandele boshia kakaba zayandoro boshali kabasataka. Rabajade balada kiandale koto. Mukadzi wakaenda perfume kuna Jesu. Jesu wakataura kuti zvaitwa nemukadzi zvakanaka nokuti she has done this in preparation of my burial. Kurati prophetically Jesu ari kuti chipo chaunzwa ichi chakandinakira nokuti chine chekuita nerufu rwangu. So kune magifts anotaura death. Tawachona nedzimwe nguva there are people wekuti kana ukatoya negift kwaari anogona kusaigamuchira. Kwete nekuti haadi zvipo. But out of a discerning spirit unogona kunzwa kuti this is a trap and not a gift. Nakatabosha pala mazande kala daboshi ataka. Rebo jade mante balando robojia kakaliga daya sokorade. Kune vanhu vanokuvadzwa mukufara nokuti vashaiwa a discerning spirit kana kuti protection yamo yamutsvene pamusoro pezvinhu zvavari kugamuchira muupenyu hwavo. People of God, hear me very well. Ropafadzo yakanaka asi inokumutsira hondo. Kubudirira kwakanaka asi kunokumutsira vavengi vazhinji. Favor, success yakanaka asi inokumutsira ruvengo rwakakura. Izvo zvichiri kukuvengesa kuroorwa. Izvo zvichiri kukuvengesa vana vawakapiwa naMwari. Izvo zvichiri kukuvengesa ibasa rako. Izvo zvichiri kukuvengesa imari yaunobata. Hausi kuvengerwa kuti une zvawakaipa zvawakaitira. Pane level yekuti unongovengerwa kuti zvinhu zvako zviri right. And people vanhu vachifamba vachitaura zviri negative. Kune vanhu vanogona kutotenda zviri negative zviri kutaurwa nevavengi vako. Why? Nekuda kwekuti kune vanogona kupresenta ruvengo nyaya dzisipo dzotosvika pakutendwa sedziripo. Kana kesi yaJoseph yaiva neevidence rakabatwa Bach namai Potiphar. Evidence was there inopresenta nyaya sekunge Joseph wakaripa mai Potiphar, but it was not true. So kune vanhu vanogona kucreate tuma evidence kuprova ruvengo rwavo kuti aiwa wakangandisa pa wakazodai. Iwe uri muprofita weupenyu hwako. Iwe anoziva zvokwadi ndiwe. Uye Mwari unonzvera moyo. Ufunge mudikani. Waropafadzwa. May God grant you the wisdom on how to handle zviri kuuya against your life because you are now blessed. Kune chinhu chekuti ukaachiva muupenyu vanhu mukurwadziwa vanofamba chita zvina nebasa rese zvine basa reizvozvo. Hazvina zvazvinoshamisira hazvina kana nebasa rese. Ndakati izvo pane imwe nguva. Kana chinhu chaitika muupenyu hwako chichinzi hazvina nebasa rese icho chakakunakira. They were not supposed to say it. Vaifanira kuzviignore because hazvina basa. But ukoona vakuzvitaura kuti hazvina nebasa rese hapana zviripo kurati pane zviripo uye zvine basa razvinazvo ndosaka zvagona kuvaprovoka. Your blessing will always provoke the devil. Ropafadzo yako haide nevanhu vanokomberera maoko chete. That's why pese paunoita chinhu muupenyu you must know kuti kune vanhu vasiri kufara nazvo. So kuvahendla nekudhila nawo ndokwakuda wisdom dzamweya mutsvene. Why? Because by trying to prove a point, by trying to handle zvavari kutaura to cancel them, unogona kuluza your blessing. Or kutadza kuflowa zvakanaka blessing yako. Because you are trying to fight a damage control. Yet vanhu vari kuunza that damage, they are out of bitterness and anger. Nehemiah achivaka rusvingo rweJerusarema. Sanballat naTobia vakatumira shoko rekuti imbosiya zvauri kuita uya kuno kubani reOnu timbotaura. Nehemiah akati handingaburuke nekuti ndiri kuita basa guru raJehovha kuti ndiuye ikoko kuzotaura nemi.
That was the best answer. Akaisa value pabasa ramwari hombe raari kuita. Haagone kuburuka pabasa iroro oenda kunoita debate na Sanballat na Tobia. Why? Because even ukaenda ukanoita debate nawo ukavakunda, wabitwa patime yawafanirwa kunge wapedza kuvaka rushungo reJerusalem. So sometimes the devil achitoziva kuti pano fight yangu iri patime, anokuburutsa pabasa guru wauya moita debate kana ukawina. Iye anotoziva kuti waluza pakuwina kwawaita nokuti time yekupedza kuvaka rushungo reJerusalem ndo yatarwisa. Reality life ndeyekuti kana Jesu aivengwa, achimutsa vakafa, achipa vanhu zvekudya, achishunudza mapofu. But nezvese zvakanaka izvozvo, vanhu vakasvika pakuti ngaaende pamuchinjikwa, tipei Bharabhasi. Zvakanaka zvinovengesa. Nyangwe zvakanaka zviri kuitika muupenyu hwako, zviri kuflowa zvakanaka. There is the other side. Raunofanira kuti Mwari ndipeiwo protection, ndipeiwo mweya mutsvene, andipe wisdom how to handle enemies. Enemies are there and enemies are real. Uchivengerwei zvakanaka zviri kuitika muupenyu hwako. I was talking to my brother one day, a brother of mine anoparidza Oak Street. Achiti manje tine tichitukwa so saka tinobatikana topedzerana munzwa moyo kuti dai tambomira ndasiyana nazvo because kutukwa kwacho kwanyanya. Unenge uchinzi augone kuparidza. Ndikati ukatongodzwa vakuti augone kuparidza, unenge waparidza. Bozo ukatotadza kuparidza, havati augone kuparidza, vanoti chauri kuita. I'll repeat this. Ukanzwa vanhu vachiti haugone kuimba, unenge waimba. Ukanzwa vanhu vachiti haugone kuimba, unenge watoimba. Ukanzwa vanhu vachiti haugone kuparidza, unenge watoparidza. But hazvina kufadza iwo, hazvina kuvapleasa pama levels nema standards avari kuda. I always give people this example. Munoziva kuti vanhu vanoverenga news, vanoverenga zviripo. News dzavapiwa manheru o masikati o palancha unzeverenga ndo dzaanoverenga. But pane paunonzwa kuti vanhu vachiti ningi anogona kuverenga news. But averenga news haasiye atsvaka news dzikaiswa padesk kuti verenga news. Ama standards nema levels nemanzwiro anoita vanhu kana munhu achiverenga. But the truth of the matter, unoverenga nhau dzaiswa padesk pasheet to the nation. Whether waverenga news yezvinhu zvinonakidza kana zvinosuwisa, ndo news dzawapiwa ukaisa padesk. Kune wadzinobatsira, kune wadzinovaka, kune wadzinorwadzisa. So as a preacher, unogona kusafita mumastandards ezvinodiwa nevanhu. Wobva watsondorwa, yet you are called by God for a reason and a different purpose. Isina kufanana nevamwe. Ukatarisa mushoko raMwari muBible, mune scripture, mune book rinonzi kuungudza kwaJeremiah kana kuti Lamentations. Kuchema kuungudza, those are lamentations of a prophet. Vanhu vachida maprophecies ari deep ari higher. Kune muprofita akangonzi uri pachikamu chekungoungudza nekuchema, the Lamentations. Tsamba iyoyo kune kwazvakanakira, kune kwainofadza, kune kwainoencourage. So I don't know whom I'm talking to, but there's somebody you are called by God to minister, but people have already judged you. Vakatokudza kuti haugone kuparidza dai wasiya. Rekandikudze bhururu, unotaura zvawapiwa naMwari. Saka zvawapiwa naMwari hazvigone kufadza munhu wese nokuti zvinofadza vanhu wavadandirwa kuti utaure kuupenyu hwavo. That's why John chapter 9 murume akanzi geza, enda unogeza kurwizi Silomu, akandogeza akadzoka achiona. Sei Jesu akataura river Silomu, wari kungoedza kutaura kuti haisi yese mvura ingabvise upofu hwako. But kune vakatumirwa nyaya yako. Silomu means to be sent. So there are times you are sent. But hapasati pauya bofu tichageza meso parwizi runonzi Silomu iwewe. So people will just judge river Silomu.
kuti kanongoerera karwiza kakane marara kana nebasa rese. But one blind man, John chapter 9, Siloam yakava river iri connected ne breakthrough. But ishe kudanwa udanirwe munhu wese. So you don't expect munhu wese kubva you are a good preacher. Never. That's impossible. Mwari unodana vanhu vakawanda nezvikonzero zvekusiyana kwevanhu nemafungiro evanhu nemanzwiro anoita vanhu. Saka uchiona vanhu vachiti ninga anogona kuverenga news but asiri yakatsvaga news. Yet news unoverenga zviri padesk zvawapiwa izvozvo. Gona kuhendla ruvengo. Mwakazonditi aiwa zviteka kuti udiwe nemunhu wese hausi mari. Azvigoni. Wodine vasingakude, wodine vanokuvenga. Ndo pane nyaya. Mukomana uyu wakapiwa advice namai vake zvakanisuduruka ibva pano enda kwahanzvadzi yangu kwaLabhani. Ibva pandiri enda kwahanzvadzi yangu kwaLabhani. Nokuti your brother is after your life. People of God, hear me very well. The other side, your blessing, inoda wisdom, ne protection. The other side, ine joy, ine mufaro, ine kufara, ine kubudirira. The other side, you need protection and wisdom. Why? Nokuti kune vasingaitirwe zvakanaka, nokuti iwewe waitirwa zvakanaka. Ukangonzwa vachiti augoni kuimba, unoimba. Nokuti ndosaka vati augoni kuimba. Iwe chibvisa panonzi augoni, obata pari kunzi ndiri kuimba. Autange uchigona, even uri munhu anogona. Enda kumusic yemunhu waunofarira, unzwe zvaaimba kudhara. Ndopa uchaona kuti paaitoimba kudhara ipapo kune vakaitirwa zvakanaka. Iwe vangasingakuitire zvakanaka, but nhasi akukuitira zvakanaka. People of God, hear me very well. Tine vanhu vari gifted, but vakarwadziwa nekuti vakatsondorwa nevamwe vanhu vakajaja kuti zvauri kuita izvi hauna unoenda. Izvi dai wasiyana nazvo hapana chaunoachievha. Ndakati ukangoona usiri kusangana naSatani, zvinongoreva kuti muri kufamba same direction. Kana mabuda Egypt muchienda Canaan, hamungoti mabuda Egypt mubva mapinda Canaan. You pass through the wilderness, a dry ground. Promise, muri kuenda ku promised land, but your passing phase is a land isina any promise, it is very dry. But kuramba uchingofamba naMwari mu wilderness kunokusvitsa mu Canaan. May the good Lord bless you. Ndoda kunamata pamusoro pe protection. Ndoda kunamata pamusoro pe protection. Ndoda kunamata pamusoro pe kuchengetedzwa munyasha dzaMwari. Why? Nokuti kune zvinokuronda nezvinokutsvaka. Kwete nokuti une chakaipa chawaita, asi nokuti wakakomborerwa. Ukabreaka the box ema limitations ekutarisira kwevanhu. Kune vanhu vaikugamuchira vachifara newe nokuti wairojaosa iyo. Pawakatenga imba havasi kufara. Kune vanhu vaikugamuchira vachifara newe nokuti wakararama upenyu hwakangofanana nehwavo. Kusvika Mwari akuelevate akusimudzira, they are not happy with you. Father, I pray for protection. Father, I pray for protection. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Vana venyu Mwari, pamunovakomborera nekuvaropafadza, ndataura ruzhowa rwenyu Mweya Mutsvene, the covering of God, the covering of the Holy Spirit upon their lives, upon their businesses, upon their families. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ndiri kutaura protection mudikani, chengetedzwa munyasha dzaMwari. Vanokumukira vanorwa newe ngavashayiwe mukana. Mwari ngavakurwire, Mwari ngavakuchengete. Pa business rako, pa basa rako, chengetwa nenyasha dzaMwari. Mhuri yako, vana vako ngavachengetwe muzvikoro. Paunofamba mukati memigwagwa, mweya yema accidents. Unoziva dambudziko rine muroyi nderekuti
Haadi kuti kana iwewe mota yako yaparara aitore. Ada kuti iwe uchifambawo netsoka sezvinoita iye. Ane jealous negodo rinotaridza kuti kufunga kushoma nokuti kana akuroya wabuda basa iye apinde basa racho. Kana akuroya motikari yako yaita accident iye atore motikari yacho. People of God, hear me very well. Amadzangu ninzwe. Ndoda kunamata ndichitaura protection. Father, in the mighty name of Jesus. Vana venyu ngavachengetwe Mwari. Papfuma yamakavapa. Pamhuri dzamakavapa Mwari. Dzimba dzamakavapa. Nyangwe nemotokari dzamakavapa Baba. Mweya wema-accidents. I reject the spirit of accident right now in the name of Jesus. Ndiri kunamata muupenyu wa Belinda Arnold, mweya wema-accident, mweya wama-accident, mweya wama-accident, uregere kubata pamidziyo yavo. Ndinotaura nyasha nezita raJesu. Baba, ndiri kunamata nekutaura nyasha muupenyu. Zvamakavakomborera Baba mukavaropafadza, ngavachengetewe nenyasha dzenyu, ngavarwirwe nekugoneswa nemi mangwanani ano. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, protection, protection, protection. Mweya wakurwara pamusoro pevana, mweya wakurwara mumafamilies avo. Ndinorayira Baba protection yenyu, mweya mutsvene protection, kuchengetwa kwavo munyasha dzenyu muzita raJesu Kristu. In the mighty name of Jesus, pavanobata mari Mwari, ngaioneke chainoshanda, ngaioneke chainoshanda, ngaioneke chainoshanda, ngaioneke chainoshanda. Pamunovakomborera Baba nepfuma zhinji, kune vasiri kufara, kune mweya china sikagone kugamuchira kuropafadzwa kwevana venyu. Ndinotaura blessing, ndinotaura favor. In the mighty name of Jesus. Kabada ya sande. Menta balando roboshi akata. Mahuga tsa barando leboshi katayande. Redede maliga da kayanda balada rakonde reboshi ata. Ebo jahe mande balado reboshi akata. Protection, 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 protection pa basarako, protection pa wanano yako, protection pa family yako, protection. Jehova ngavakuchengete munyasha. Mwari ngavakurwire, vanokuvenga varipo Mwari ngavakupe kubudirira. In the midst of your enemies, may God protect and bless you in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Thank you so much, guys. We meet again. Tisanganiswe Jakare. Tomorrow, the next.